Munhu akangotaura ngoti aiwa izvi ngazvigadziriswe otodzi aiwa iwo chitobuda auchisiri munhu wemuZANU PF. Iyo ZANU PF ipiko iyoyo inonzi ZANU PF ndiye mumba memunhu. Pakatorongwa pachigarwa table yekunzi patange kuintroducewa nigirikini inonzi ZANU PF akanga asipo Mnangagwa. Bvunzai vanonzi vanga asipo. Saka nhasi uno sei muchimupazi ndiye wamakuti munhu mutapa wenyu ndiye wamakuti ZANU PF wenyu. Pane zvimwe zvinhu zvandinoona kuti zvinongodawo munhu ane pfungwa dziri normal kungorambawo kuti zvinhu izvi hazviite. Zvimwe zvinhu zvinongoda munhu anongovawo nepfungwa anongoshandisawo common sense, so kungoti no zvimwe zvinhu izvi hazviite izva kungotozviramba. Handiti munozviona manje. Zvakangofanana nekuti isusu munyika kuti nhasi munhu azonzi ari kufambawo nemotikari yemhando yepamusoro-soro anotengerwa nawiki neuchivhayo. Handiti muri kupaona. Munyika muchisina system yayo yekuti munhu akasenza anozviwanira mari yake dikita rake, mari inenge yakanyatsochena yaanonyatsoziva payabva, obva aenda kunozvitsvagira mota yake kana achida mota yake. Handiti muri kupaona. Maane new system yekuti vanhu vanopiwa motikari, for an example nawiki neuchivhayo. Munyika mobva maita imwe system yekuti munhu akaita saScott Sakupkanya anobva anzi ndiye awaka hospital inokwanisawo kuti vanhu kana vachienda ikoko kunorapwa vanokwanisa kuwana rubatsiro rwakakwana. Iyo nyika pachezvayo kana kuti government yobva yatadza kugadzirisa mafacilities emunational hospital kuti muwanikwe zvese zvinodiwa, including kubhadhara varapi vacho vanenge vari imomo. Zvimwe zvinhu zvinoda kungoti tingorambawo, so hakuna zvinhu zvakadaro, hazvisi normal. Because isusu kuti tizonyatsoratidza chaizvo kuti tiri vanhu vanonyatsoziva zvavari kuda, tinofanirwa kuintrodusa zvinhu zviri normal, so zvinowanikwa kunyika dzese, kwete zvimwe zvinhu zvisiko, so kuti zvitange kuwanikwa zvitangire kwatiri isusu kunzi zvavako. Zvova zvanzi zvinongoitika chete muZimbabwe, like kuti kuda tagwirei obva angonzi ndiye anowanikwa achinzi ane mamaini. Ndichidzokera kuti pana Scott Sakupkanya ipapo obva anzi tagwirei naScott Sakupkanya ndo vanhu vanorana mamaini, ndo vanhu vari kuita mabusinesses, maservice station anenge ane musoro efuel negasi, ndo vari ivavo chete. Tichizonzwa kuti ana Tungwarara nezvimwe zvinonzi ana Garwe uyu wemaziso mahombe uyu ndo vamwe, nana Henrietta Rushwaya, nana hanzi ana Hubert Angel waiwai, nekuda kwekuti vanhu vanenge vakakomberedza president ndo vanowanikwa vachinzi vakagowana mamaini, nekuda kwekuti vaChristopher Mutsvangwa ndiwo chete spokesperson weregimu iripo iri kutonga, achinzi ndiye spokesperson wapresident anenge achitaura zvinhu zviri kubva direct kuna president, obva anzi ndiye futi mukuru muridzi wemaini yekumhondoro inonzi Manhize yesimbi. Hakuna mumwe anogona kuti azviite zvinhu izvozvo asiri mukabineti yavaMnangagwa, kana kuti asina chekuita nezvekutsigira president Mnangagwa kana kubva mufamily yavaMnangagwa.
nekuti ivo ndiwo president. Upresident hwacho upresident rudziko hwamuri kuonawo nhai hama dzangu huri kuitwa munyika medu umu husiri nomawo kudai so makambozviona kupi? Mukasvika kunana South Africa kwese nekunana Botswana uko, nyika 2 dziri pedyo nemi, even nekuzambia, hatizvizive isu kuti akaende ichilema nefamily yake, vazukuru vane madzitete vakwasha vake zvese ndo vari kurana nyika sekunge purazi ravo kana kuti bhizinesi ravo. Hatizvizive isu, hatizvizive isusu kuti Ramaphosa mufamily mavo mune vamwe vanhu vanotoita zvepolitics. Hatizvizive isu ende hazviko. Unotongonzwa iye chete sapresident nekuti ndiye akaita zvepolitics kubva kudhara, akaita zvepolitics kubva kudhara mufamily. Vamwe vari kutozviitira zvinhu zvinonzi ndezvavo. Seiko basa rasara muZimbabwe chete? Rasara chete basa rinonzi basa rinopa munhu upenyu nekurarama zvakanaka, riri basa rekuva munhu mutsigiri wemutungamiriri wenyika kana kuti mutsigiri waMnangagwa. Ndo basa iroro rekuti unogona kuwanawo upenyu hwekurarama muZimbabwe. Basa rekuti unotofanirwa kutobvisa mwoyo wako wakanaka, wotochinja mwoyo iwoyo, wotanga kuita mwoyo wehutsinye kuti unzi iwewe ndiyo unogonawo kudyawo chiguta munyika. Ndo zvinoita kuti ukwanisewo kudyawo chiguta munyika, kuva nemwoyo wakaipa uchitsigira rejimu iri kutonga, ichitonga nechibhakira chesimbi. Zvimwe zvinhu hazvisinomawo, handiti muri kupaona. Ngatipotewo tichirambawo zvimwe zvinhu zvakangofanana nekuti zvirema nemapofu hazvichisina mainstitutions anozvimiririra yekuti vanogonawo kuti panombotaurwawo nyaya yawo kuti timbonzwawo kana president achiadresa nezvekuti madisabled edu vese nhasi tiri kutaura nezvavo, tine rubatsiro rwakati kana kuti chii, hakuna kana neorganization kana atiri kunzwa kuti madonors, hakuna kana chii vanotibatsirira zvirema nemapofu zvedu, kunze kwekuona mapofu mumesina muya vachibhega vakagara netukumagaba paraundabout yekushoprite. Bvunza kuti ko ndiani uko uyu unonzwa kuti chinzi unotosvika ukangokanda mari wotonzwa zvakutonzi maita basa. Zviri kufamba seiko panapa? Ko zvandayambuka border 1 zviri kumbofamba seiko kuti izvozvi unogona kana kunzwa vanhu vanotsigirana napresident nerejimu iri kutonga vachinzwa kuti vanhu vari kuurayiwa, vari kupiswa kuSouth Africa, kune operation Dudula iri kupisa, iri kurambidza vanhu kurapwa mumahospital, zvekuti vanhu vari kutozvarira mumastreet, kuzvarira pagedhi pechipatara mumavhu munhu. Vanhu vakatarisa vachitora mafotos nemavideos vachiseka. Vanhu vanotsigira utongi hweZimbabwe kana kuti magovernmental officials vobva vatobudikira, vamwe vacho nevamwe vacho vanenge vachizviti tiri vamiririri wekutaura chimiro cheZimbabwe. Unowanzwa kutotaura vachitoti takagara kare tiine hukama nemaSouth Africans, saka hatidi kuti vanhu vatijairire kusvikira pakuti vanoda kunyima vanhu. Pachinzvimbo chekuti vanhu dzokai tigadzirise nyika, pachinzvimbo chekuti aiwa nyaya yekuti vanhu vedu vakunyimwa zvipatara haichaite nekuti vanhu vanozonofira kunyika dziri dzavo. Isusu taakumutsidzira even Harare hospital, tomutsidzira yekubulawa, tomutsidzira yekwaMutare, tobva tabata imwe nepagwero apo. Zvaramba here zvese izvozvo pamari dzese dzatiri kuona idzi dziri kutambiswa vanhu vachitengerwa motikari? Zviri noma here? Zvimwe zvinhu tinofanirwa kuti tizvirambe. Tinofanirwawo kuti tirambewo isusu kuti isusu machifu edu isusu ndo vanhu vaakupiwa maFord Rangers time and again pagore rega rega, vachihoreswa maFord Rangers ekuti siya isusu tichitambudzika isusu. Handiti muri kupaona manje zvekuti Sabhuku anosvikira pakutaura kuti ini ndinogona kana kutodzinga munhu mubhuku mangu munomu kana munhu ukada kutitaurira nezvenyaya yekuti iwo haudi kutungamirirwa neZANU-PF. Tinofanirwa kuti tizvirambe izvo mani. Zvimwe zvinhu hazvisinomawo kuti hanzi
chifu munhu mutapa chaiye kana kuti munhu mutapa pache zvake chaiye anouya achizviti inini ndini munhu mutapa asi ndinoshandidzana nemutungamiriri wenyika. Kuuya kusvikopinda pasi pemutungamiriri wenyika anenge ari mambo rudziko anozviisa pasi pemumwe mambo, pasi papurezidendi. Because kantava kuda kutaura chokwadi chaizvo munyika dzedu dzemunomu muAfrica munomu, president is nothing compared to the chiefs and the kings munyika. Hazvina kumbobvira zvakachinjwa izvozvo, zvakatanga rinhiko izvozvo kusvikira pakuti zita rinoyera rekuti munhu mutapa rinotambiswa naMnangagwa vachiita birthday naro. Isusu totarisa manje imimi amunhu mutapa imimi tongokutarisai, tongopeta maoko tichikutarisai imimi muchipa ushe hwenyu imimi nekuda kwokuti imimi munotya kana kuti hameno kuti mapihwe ichaizvo kuita mambo anotengesa zita rinoera, zita guru, zita rinonzi Zimbabwe, zita rekuti munhu mutapa harisiri kutamba naro iro, kuti rinotambiswa birthday munhu akungoti chinhu chese chake kana kuti chikwanise kupiwa chiremerera anochiisa zita rekuti anotungamidza zita rekuti munhu mutapa. Ndiro zita here riya raiyera isusu, zita ratinoziva isusu kuti kana munhu achitaura kuti munhu mutapa anotanga anyatso kugara pasi zvakanaka kuti angoburitsa chete wedhi kuti munhu mutapa achiritaura akadzikana zvine ruremekedzo. Ndo zita here raakutambiswa nemunhu akaipa kudai, ndo zita here raakubiswa naro, kuparadziswa naro nyika, zita rekuti munhu mutapa. Zvimwe zvinhu tinofanirwa kuzviramba vana veZimbabwe. Zvimwe zvinhu so tinofanirwa kuti tipote tichingorambawo so. Tinoda zvimwe zvinhu zvine common sense so, zvinhu zviri normal so kuti zviitike matiri, ndokuti tigarewo neupenyu huri normal, tive neupenyu huri normal munyika yedu isusu yeZimbabwe. Tinofanirwa kuti tizvirambe so kuti kune vanhu vakadzidza zvese zvinoitwa mumaini kunze kwenyika, vano vachiendeswa kuchikoro uku vachiremerwa nemabhuku. Kunongouya muChina obva auya nenigirikini yake yakakwana, haana kana wanoda kutombonzwa anonzi anotombopindira pakati kana kuti anopinda muofisi. Ivo chete ndo vanoita process yezvese, ndo vanoita chii kana vauya kuzoinvesta munyika medu vachipiwa mamaini nerejimu iyo iri kutonga. Vana veZimbabwe votoshaya zvekuita, wotozopedzisira kutoona kutoti mumwe munhu ane degree rekuva archaeologist, rimwe degree rekuva whatever geologist kana kuti chii, kana kuti ane degree rechii zvine chekuita nemining, zvine chekuitawo kuti akwanisewo kuvawo nepati yaanenge ari. Zvinongotorwa sezvisina basa. Iyo imining rudziko iri kuitwa muZimbabwe yengodambura nekudambura zvinhu zvisina kana neorder, zvisina kana chii, zvisina kana netsika, hapana kana introduction yakanaka inoitwa muvanhu. Zvinhu zvacho zvinenge zvine kushora nekuzvidza nekungotaura nekungotora nekubvuta, potonzi patovhurwa maini, potouya zviwanhu zvinenge zvichimboita zvazvinoda munyika zvatisina kana nerudzi nazvo, zvichingotora vanhu. Driver chaiche anoswera achidriva tipa rekumaini achihora kamari kasina basa, haumbooni chinochinja kana pamba pake semunhu ari kushanda kumaini. Imining rudziko iri kuitwa munyika meZimbabwe yamuri kuti maini. Nhai vana veZimbabwe, hatisi kuona chiri kunzi maini, hatisi kuona chiri chinonyatsoratidza kuti munyika medu mune mining iri kuitika. But inzwai zvinhu zviri kutaurwa nana Comrade Traore, inzwai zvinhu zviri kutaurwa nana Comrade Bombshell Runesugeza, inzwai zvinhu zviri kutaurwa nemaactivist ese vachitaura zviri kuitika pamusoro pemamines emunyika medu muZimbabwe. Izvozvi mamaini mangani avhurwa ekuti izvizvi ndikati vanhu chimbotauraiwo kuti mune mamains mangani. Inyika rudziko ine mamains nemamwe asingatombozikanwe, mamwe ari private nemamwe asitori private nemamwe asingatombonzwisise kuti ndeani kana kuti zviri kubva kuti vanhu vanongotya, vanongopeta maoko kuti wanda kuseri kwemiti kutoti kwauyiwa nevanhu vari kuuya kusikoita mining muarea.
tinofanirwa kuti tirambewo zvimwe zvinhu zvisiri normal so munyika, kuitira kuti munyika medu muone upenyu humwe huri normal. Handiti muri kuzviona? Chirudziko zvimwe zvinhu tinofanirwa kungoti tingozviramba so, kuti vana vanofurirwa vachipiwa mari yehwahwa, kuti vaende kunoponda zvaiyera kubva kudhara, kuti mwana ari kuma 20 something years 30 something years anobata kola yemunhu ari kuma 70 something years 60 something years. Kusandudzirana kubata kuradzika baba vakura vachena ndebvuwa nemhanza, kana kuti vasingachagoni vakutofamba nemunoto kuwazvambura uchiwarova, nekuda kwokuti maramba kutsigira munhu anonzi president. Ambori president akanyanya kuita seko wemuZimbabwe anotsigirwa nenzira dzekumanikidza nekuurayiwa kwevanhu, kutungamirira nekutonga nyika kwakadiko ikoko kwa president akaita sei? Ndi president here munhu amboda akaita sei? Nekuti president haasviki padanho rina president ari muZimbabwe wamuri kuti president. Hatisi kuona munhu isa president, hakuna president akadaro. Nekuti anonzi president chaiye, tarisaiwo zviri kuitwa mune dzimwe nyika. Uyu ndi president ridziko anotourayirwa vanhu kuti arambe ari pachigaro. President uti atombouyiwa achimbotaura nhau yekutoadresawo nyika yake kuti aiwa tafunga kuti tigadzise nyaya iyaya, marodzi atanga tisatapedza, zvakati zvatanga tisataita, zvisinei nekuti kune macriticisms ari kubva muvanhu. Iye waratidzawo kutoti aiwa pashoma nepashoma, asi ari kuuya hapana 4, 5, 6 trips kubuda kuenda kunze kwenyika, achikwira maflights anenge achinzi aburitsa 20,000 20 million, 2 million, 5 million, 6 million, 4 million maflights ekuti hanzi ari kuenda kunze kwenyika kuenda kunoshanya, mari dzacho dzichinzi futi ndedze government. Ndi president yeye achidzoka paanenge abva ikoko, hakuna chinombotaurwa chine musoro kana chinombochinja. 6 matrips, 4 matrips kubuda munyika every time. Zvimwe zvinhu vana veZimbabwe munofanirwa kungozvionawo kuti noise iri kungodzi revolution iyi iri kubva kupiko. Mopindawo mukurambawo so zvimwe zvinhu zvamuri kuona zviri kuitwa, zviri kuita kuti mangwana chaiye kunenge kuchisina chinonzi nyika. Zvimwe zvinhu zvinofanirwa kuti zvirambwe so, sekuti vana vapresident chete ndo vanotenga mafamu, ndo vanotenga macompanies, ndo vanotenga nzvimbo dzese dzavanoda, pasina kana kumbobvunzwa kana kuti kudii, kana kutora pamwe pano mahara otozogadzirirwa mapepa nekukurumidza. Asi iwo mwana weZimbabwe kuda ka piece of land, kana kuti ka portion of land kanongoita something like 100 by 100 meters, kayadyi kekuvakirawo chimwe chinhu chaunoda, unochajwa imwe mari yekutoti hautozogone kana kutozomboibvisa mari yacho, unongosvikira pakutoregedza. Kana kutengeserwa wapedza wobva wanzi wakatengeserwa nemaland barons, tauya kutozorikavha land iyoyo haisi yako, tichazotsvaga vanhu vacho, kana tavabata tichazovasunga zvova zvatovharana, hauchisina chauinacho munyika imomo. Zvimwe zvinhu tinofanirwa kungoti tingozviramba so, tinofanirwa kuti tizvirambe so, kuti munhu anobuda. Isusu regedzai nditaure chokwadi, apa pandoda kutombopa dzokorodza, ndinotopa dzokorodza chete. Isusu we have nothing to do panyaya dzezvakaitiranwa nana Ramaphosa nana uyu ana Mnangagwa wavo. Hatizive zvavanokweretana isusu, hatidi kuti tipinzwe ipapo, nekuti isusu tiri kurwiswa nevanhu macitizens emuSouth Africa, isusu semacitizens emuZimbabwe. Handitika ava kana vachikweretana ana Thabo Mbeki nana Emmerson Mnangagwa wavo, ngavapedzerane kuzvikwereti zvavo ikoko.
nekuti kana munhu achisenda message yekuti maSouth Africans anofanirwa kuembrace maZimbabweans munyika imomo just because takavabatsira, vari kutaura vachiti haiwa isu hatisiri takabatsirwa ende takanga tisipo, hatizvizive zvamakabatsirana zvacho, and we have nothing to do mune nyaya dzamakabatsirana munguva dzehondo. Ndo zviri kutaurwa kuSouth Africa. Zviri kuita kuti mavigilante groups nezvese manhingirini ese ari maoppositions ese asingade maforeigners munyika yavo muSouth Africa umo havasi kumira kuramba vachikanganisa nekushusha vanhu vemuZimbabwe. Vana veZimbabwe havasi kumbonetswa nevanhu veANC. Saka iwo kana uchisenda message iri kuenda direct to Fikile Mbalula, iri kuenda direct to Cyril Ramaphosa kana kuti Thabo Mbeki kana kuti Jacob Zuma, haisi kusenza, haisi kubatsira vana veZimbabwe, vari kungoramba vachidzingwa muzvipatara. Saka hatina nguva yekuti tiswere tichiteerera zvinhu zvatiri kuona kuti it's not working for us. Handiti muri kuzviona manje, nekuti vanhu vari kungoramba vachidzingwa, vanhu vari kudzingwa mumaindastry vachipindirwa mumabasa mavari kusenza, vachirambidzwa kusenza imomo. Iwo uchisenda message yenyu iyi yenyu imimi vanhu imimi zvikananda imimi iri kuenda kune vanhu vamunokweretana navo vamakabatsirana navo munguva dzehondo. Ndoda kumbokubvunzai vana veZimbabwe, seiko vageza vasingambouye vachitiudza zvinhu zvakadaro? Makambonzwa vageza vachiti manikidzirai kugara muSouth Africa just because munguva yehondo takabatsira vanhu vaibva kuSouth Africa kuti vakwanise kubuilda nhingirikini yavo vachiunza change munyika mavo? Makambowanzwa vageza here vachitaura zvinhu zvakadaro izvozvo? Mudhara wangu chai makambomunzwa here achitaura zvinhu zvekupenga zvakadai soizvi? Ndoda kuti ndimbobvunza vanhu, ndinoda kuti vanhu mumboonawo mega kuti zvimwe zvinhu zvinotipa kuti tirambe tichingouya tichitaura panapa tisinganyarari. Tiri kuedza chii chiri kunetsa pakati pedu isu? Chii chiri kutora nzvimbo kuti tirambe tichitaura panapa? Chii chiri kutora nzvimbo kuti tirambe tichitaura nezverevolution? Handiti muri kuzvinzwa? Makambowanzwa here vageza vachitaura kuti vana veZimbabwe endai munozara muSouth Africa just because takambovabatsira munguva yehondo? Makambowanzwa vageza vachitaura zvekupenga zvakadaro? Makambowanzwa vachidaro? Ko zvavanonzi vane heye munhu weZANU-PF, of course munhu weZANU-PF, but ndopepe pamunozonyatsa kuona kutoti kune vamwe vanhu vakungozviti tiri vanhu weZANU-PF, ivo vari marebels. Vanozviziva vageza kuti hazvishandi kuvana vari kurarama munyika mavo nhasi. Nyika inofanirwa kuiswa change, corruption inofanirwa kuti ipere. Handiti muri kuzvinzwa? Izvozvo chete zvinongobva kuvanhu vanenge vachimirira vachidefenda vaMnangagwa. Ndo pavanotanga kutaura kuti South Africa takamboibatsira munguva yehondo. MuZimbabwe mune hondo here? Muri kurira pfuti here kana kuti mune mabhinya ari kuuraya vanhu vari kuramba kudzvanyirirwa? Haizi hondo iyi. Handiti muri kupaona? Tinofanirwa kuti tirambewo vamwe vanhu vanotinyebera kuti munyika medu mune masanction. Asi maminerals edu achienda kunze kwenyika achitotengwa each and every time. Tinofanirwa kuti tirambewo zvimwe zvinhu zvatinoziva isusu kuti Wicknell akaba mari kubva kudhara achisungwa nekusungwa achiita sei. Nhasi anodzoka panapa achinzi ndiye munhu ari kutengera vanhu motikari. Vanhu mobva mati hanzi Mwari ngaakomborere Wicknell. Zvinhu zvacho hazvisi normal munozviona manje vana veZimbabwe. Kuti mbavha inoba chinhu pamba penyu imimi, yoenda inochitengesa yobva yadzoka yakuuya ndiyo yakuzvita baba pamba penyu imimi, achikutengerai zvekupfeka, achikutengerai bhutsu nezvekudya. Zviri normal here zvinhu zvakadai soizvi? Kuba kwese kuri kuita naScott sakupwanya wese avana nakuda takwirei kuri kutaurwa uko. Wobva wanzi ndo vanouya vachisikotaura kuti hanzi vachisonza hanzi adonata motikari, adonata chakati. And tarisai muone futi the worst part of it, vanouya kusiko-donata zvinhu zvisina kana basa rese. Tiri kushaya motikari here munyika medu isusu kana kuti tiri kutochema nekuda kweeducation system yakapondwa tikaunzirwa zicriteria rekuti vana vanotakura zisaga remabhuku rekuti anotozosvika kuchikoro kwacho akutobatwa nehope dzekuneta kutakura 25 kgs kuenda kuchikoro.
kuenda kuchipatara obva aenda kunorora pasi. Hakuna kana magumbezi, kana not even a foam rubber yekuti munhu ararawo panhu pane kakamfotiwo kashoma shoma. Hapana, hamuna kana nemafacilities. Kunotonzi kwa ICU kwachingotosemesa kunonhuwa muzvipatara umu. Manesi aya ari kushanda muZimbabwe nemadhokuta vakashinga vanhu ava vari kubata tsvina each and every day. Regedzai tizvitaure, vabvunzei, ndosaka muchiona vachichema every day. Handiti muri kupaona? Hazvisi nomawo kuti paUZ pepe vanhu vanoti vachitaura vachistrikawo kuti tiri kukumbira kuti tiwedzerwe mari, totozopedzera kutoti takutonzwa kutoti zvakatozopinza vamwe vanhu muna taisirewo zvokutoti izvi zvatiri kutoziva kuti vapenyu here vakanga vachitungamirira demonstration yakaitwa paUZ. Hatisi kutoziva, chimbotikonfemeraiwo mutiudzo, mutipewo maupdates kuti nyaya dzacho dzakazoperera kupi. Iko kutsva kwakazoita paUZ pepe pachinzi pakazotsva rimwe saidi zvakagadziriswa here? Tiudzeika. Nekuti takazoona kumashure kwacho kwakutova kwaTrabablas. Handiti muri kupaona manje? Saka toda kuti titaure zvinhu, ngationesanei vana veZimbabwe kuti hazvisi kuita zvinhu izvi. Enough is enough, ngatizvirambe zvinhu izvi. Dzidzaiwo kuramba zvimwe zvinhu zvisingaite so. Kwewo wacho vanozviti vakaenda kuhondowani vakatoramba kuti vave zvavari nhasi izvozvo zvavakurambira muzvigaro imomo. Handiti vakatorambawo zvakanga zviripo. Saka imimi munogotadza seiko kuramba? Manyanya kudzvanyirwa zvakaita seiko zvinopfuura kudzvanyirwa kwakanga kuchiitwa vanhu vatema naSmith? Seiko vanhu muchida kuedza kuda kunomaliza zvinhu zvisitombori nomawo, kupedzera kuda kuedza kuda kusuta mamwe maconditions asingasutike so, otozopedzera kutokonzeresa kulusa upenyu kwevanhu so, zvekusvikira pauti vanhu vanozorama kunge mhuka. So chii chiri kumboitika naye vana veZimbabwe? Tell me, ndiudzeiwo, ngatirambeiwo zvimwe zvinhu so. Handiti muri kupaona? Imi makambozviona kupi mimi kuti munhu kungova munhu just an activist wepolitics weopposition party kunotonzi imba yake yabhombwa nemabhomba? Seriously, dynamite bomba kariya, that is an explosive. Yeah? Chirudzi ichocho chekuti mutungamiriri wenyika pese paitwa chinhu nevanhu vanenge vachinzi vari kumutsigira, chero vakauraya, chero vakaponda, chero vakataura zvinhu zvakaipa, anoramba akanyarara kuti zii. Havateerwa, havasungwa, havaitwe sei. Asi vanhu vanenge vachingotaura kungoti aiwa taakudawo change, ko president haakwanisiwo here kubva pachigaro apapo tione kuti ise mumwe munhu anenge ari kutaura zviri nani, tione kuti nyika ichinje, obva atonzi ari kuincita violence munyika, akutotongerwa treason. Zviri normal here? Zvimakambozviona kupi kwemimi? Iyi dictatorship vana veZimbabwe tichaichinja rini, kuti tichaibvisa rini kana tisingade kuramba zvinhu zvese zvandiri kutaura panapa izvi? Imi muri kufunga kuti Zimbabwe iri kuenda kupi? Vakainvesta kudhara, vakatora maminerals, vakatora chichi zvese vari kuzvigadzirira upfumi kunze kwenyika. Sei vasingagadzire munyika yeZimbabwe macho imomo? Mota ndo dzinoiswa munyika yeZimbabwe, asi macompanies nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvavo zvinovapa mari, nemamansions avo vari kuvaka kunze kwenyika vachinakisa dzimwe nyika, kutenga nemahotels. Kutenga nezvimwe zvinhu zvinoshamisira. Vamwe vanotora namashipping company, vamwe vatone zvikepe, mashipa ari kufamba musi umu achiita mari. Ivo zvikananda izvi. Vane upenyu hwekungoti izvozvi zvinyango akada kungoti handichada, zvatopera. Haana kana problem, haana kana chichi chazomboitika muupenyu hwake kusvikira afa. Asi ari kurwirwa nemunhu nekuti munhu apiwa mari yekutenga chibatai munhu.
zvimwe zvinhu hazvisina maomani. Ngatimbopotai tichimboramba zvimwe zvinhu so tichidzosera upenyu hune musoro sokuti zviradze kuti isusu maZimbabwe tiri vanhuwo vanodawo zvinhu zvakanakawo. So chimbori chiko chiri kunyanya kuitika zvanyanya kudiko vana veZimbabwe tingoramba tingotarisa zvinhu zvakadai so zvichiitika izvo. Iwo udzvanyiriri hwacho kuurayiwa kwacho nekudii kwakazomira here kuurayiwa kwevanhu kana kushungurudzwa kwevanhu nekuti mango vasiye vachiita zvavari kuita kana kuti dzingoramba zvichingokontinya zvichingoenda. Vanhu vangoramba vachingourayiwa, vanhu vangoramba vachitsvagwa, vanhu vangoramba vachitaura zvido zvavo vakawanda kuseri kwemiti kana kupinda mumwena kutokwira pamusoro pegomo kuti munhu akwanise kurekodha mashura chaiwo. Kutiza chaicho kuti ndoita sei kuti ndigoonawo kurekodha ndichikontributawo zvandoda kuti vanhu vanzwisisewo zvandoda kuti ndisheyewo nehama dzangu munyika yeZimbabwe kuti tiunzewo shanduko. Munhu anoshaya kana pekurekodhera kana zvokuti munhu anotenga startup rekuti unotodiwa chitupa, unotodiwa chii, kuita kunge unotodiwa nekadhi remhezi nekadhi repolio ravakarapwa nechii kuti vanyatsokukuziva chaizvo kuti uri aniwo. Iri nzira yekuda kukontrola munhu kusvikira pane chese chekupedzera chaanorarama muZimbabwe. Chiiko chakadaro so? Imi munofunga kuti matongerwo akadai so aya akaramba ari paya chichi chamuri kufungidzira kuti chichazoitika munyika yeZimbabwe? Ndepapi patichazonyatsotiwo tiri vanhuwo kunze kwengobatwa semhuka sezviri kuitwa kunze kwenyika uku kuti muna South Africa unzwa munhu achinzi mukwerekwere zai takunzwa mamwe mazita nemamwe atanga tisina kumbonzwa. Zvimwe zvinuka ngatibatsiranei kuunza shanduko munyika umu, ngatibatsiranei kuunza shanduko munyika umu. Vari kutaura nezvenyaya yeshanduko havazi kupenga. Idaiwo zvinhu zvakanaka so kwete kufamba uchidonedza zvigamba kuti rodhi yese inozara zvigamba izvo uchidonedza zvigamba hauna kana nebhuruu, hauna kana nechi, hauna kana bhutsu dzakatsveyama, uri kushaya kana chinhu chekuita, uri kuenda kundobhomba imba yemumwe munhu usiku, uri kuenda kundopisa musha wemunhu zvekuda kana kutouraya nevana vake sezvatakaitirwa madzibaba eshanduko naJob Scal. Kutema motikari dzachamisa, kutema motikari dzachamisa kuti ari kuenda kunokampena gokwe. Chichocho maidzitemerei motikari dzemwana wevanhu? Maimuponderei muchimuponda mastriti zvokuti aizopesera muzvipatara, kumuitisa nemaaccident mamwe asingaperi, muchida kumubata, muchida kumuabducta nemazuva enhingirikini ema-elections. Chii chamaida? Anodyiwa here chamisa wamunoswera muchiteera kudaro so? Ingaoni muri kungoba muri kungoluta vanhu, muda kumuurayirei? Pwere mbururira dzakaita sana tatenda mavetera. Haunyare unoita basa rekuswera uchinongedzera baba vedu isusu vakaita sa Comrade Constantino Chiwenga, kuvanongedzera uchitaura zvinhu zvaunoda iwewe pairose yekapa. Haunyare. Une makore mangani utori mudike kwandiri otherwise ne 10 years. Nekuda kwekusimbisa munhu ari kupa vanhu upenyu hwakadai so zviri kutokunakidza. Hauna were hama dziri kutambudzika, iwe chichiri kukufadza. Une moyo weuroyi wakanyanya kuita seko naiyo mwanayo. Unotuka baba vako kusvikira pakushora baba vako iwo pamberi pevanhu iwo kuti zvamboita seiko. Kushorera vachiwenga kuti vataura kuti hatidi corruption. Kushorera vachiwenga kuti vataura kuti vanhu vanodya vega munyika vachibira nyika vanonzi zvigananda. Ndo zvaunoita kutogadzira kugadzira chikwata chevanhu kutobatana kusimbisana kutoita zvekutoimba kutoita campaign ye2030 agenda. Munorwara here imimi? 2030 yemunyika mekuti zvizi road yamaiita basa rekunyebera vanhu iyi Bed Bridge Harare neyamainyebera imimi Bulawayo Harare, handi yeitone murodhi dzacho tione kuti chamunonzi makapedza imimi muchiti makagadzira rodhi chi.
kocha maenda kunovakira chitrababulasi road yese iye ine madamages nemadetails asingaperi maaccident asi kupera nekuda kwezvimadetails nezvimagrini zvimapotholes nezvimwe zvakasiya zvaitwa zvisina kuzofushirwa mazikombo ese amakasiya murodhum makuenda kunovaka chitrababulasi chitora mamillions makadii kupedzisa rodhi ndiye munangagwa wako yeye mawetera waiimbira uchinhingirikina uchituka vipi chwenga chii chakadaro ichocho iZANU-PF ipi kwaimimi yamunoda imimi isina achiwenga mukati inongonzi ZANU-PF ndeamunangagwa chete kutoti amunangagwa watoti ZANU-PF kana ukada kutoti kune mumwe munhu anotangatoonekwa kutonzi ari kuda here anoda kuenda here pasi pamunangagwa vamunangagwa vadi kuenda pasi pemunhu ka ivo vanoda kuti munhu wese aende pasi pavo vanotoda kutoti achiwenga vaende pasi pavo vanotoda kutoti amuhadhi vaende pasi pavo muswera muchitukana nevanhu vakuru vana nekuda kwezita remunhu wani ndiye anonzi ZANU-PF here munangagwa chiko chamuri kuita hazvisi tofanirwa kuzviramba izvi akuchisina utongi hwemuzimbabwe hwaora pachisina zvafa zvinhu izvi kuti ZANU-PF inoiswa mumba mevanhu kuti munangagwa ndokutoti ZANU-PF kuchinja senemu yake kunzi ZANU-PF tare chokwadi iye nevana vake nemukadzi wake nevanhu vakamukomberedza kananda kabhau yake yese ndo vanhu vanonzi ndo vakuita kumanikidzira kutora zita rekuti ZANU-PF kuti rishande kwavari munhu akangotaura ngoti aiwa izvi ngazvigadziriswe otonzi aiwa iwo chitobuda hauchisiri munhu wemuZANU-PF iwe ZANU-PF ipiko iyoyo inonzi ZANU-PF ndeye mumba memunhu pakatorongwa pachigarwa tebho yekunzi patange kuintroducwa nigirikini inonzi ZANU-PF akanga asipo munangagwa bvunzai vanonzi vanga asipo saka nhasi uno sei muchimupazi ndiye wamakuti munhu mutapa wenyu ndiye wamakuti ZANU-PF wenyu nhai vana veZimbabwe zviri nomawo here izvi nhai hama dzangu zvimwe zvinhu ngatirambeiwo kanhaimi ngatirambei zvinhu izvi zvafa hapachisina tarisa zvinhu zvese zvandataura zvakawandisa izvi handitombozvipedza izvozvo izvi hapana chinhu chiri kuitika chinofamba munyika vana ava hamuna kana neemployment hamuna unoita mamillions ekuti unotenga motikari dzinotengwa nemari inotosvika kuma nearly 20 million munhu achitadza kuvhura kana kampani wani inokwanisa inongogadzirwawo kana simendi kutadzawo kuvhurawo kana tracking company yemulokawo imomomo kana kuti okay ndakuda kuvhurawo kana kuti kusimudzira nyaya yenhingirikini yemagudzi train nematrain edu ari kunzi railway haichashandi zvakanakanaka wodzosera mari yawakaba kugovernment yosenzesa mari iyoyo nekuti makaba akamaridzwa nawiki newo wongodzosera kuti ayo mira indidzosera hangu mari iyi mukwanisewo kutiwo munyika muone train muone chinhu chakanaka muone chichichi kwete zvatakaona zvinonzi train iyo kuti chii chakadaro ichocho seko muchitichinyira zvakadai so chitrain chiri chakataurwa last month ndo kunonzi kunongedzerwa nemiddle finger vana veZimbabwe kunongedzerwa nechigunwe chepakati kwatakaitwa isusu kutona munhu achitorembeza maziso kutarisa TV paZBC naivana veZimbabwe zvinhu zvingati zvirambe mani izvi kutarisa chimiro chechitreni chakaita sechiya chii ichocho ndakati ndichichitarisa so ndikati uku ndounonzi kuti ndinongedzera nemiddle finger uku kujairirwa kusvikira palast number zvakadai so zvimwe zvinhu ngatichinjewo mani vanhu ngavaregedze kutifenderawo handigone kuti ndipedze kutaura zvese zviri kuitika mukati menyika yedu but vanhu ngatimbotrayawo kumboti pane zvandataura izvi izvi timbonyatsofunga nezvazvo tinyatsoona kuti hazvichaita izvozvo zvimwe munhu ukatomubvunza ane 35 years azive kuti panonzi pakampani chii chinonzi kampani kupindawo padho kana kuti pagedhi pepanonzi pakampani pakanyatsokuita sei
vanhu vakapedzisira kunyatsokusenza vachigadzira maproducts ezvinhu muchimanufacturwa zvinhu muzimbabwe madzibaba edu isu hatizvizive, toda kuti taure chokwadi isu. Generation yedu yakazosara kutozopedza maform 4 kuchisina chinonzi Zimbabwe, zvatotanga zvinhu izvi. Wapanhu vese vakakura mumashure medu ndo vakutaura nyaya dzaana kuti hanzi kumbavha ngwavha. What is kumbavha ngwavha? Kumbavha mbavha, kuita basa rekubiridzirana muchibirana mumastreet umu. Izvozvi ukatarisa chechezvo zvakatoita kunonzi kumaruzevha munyika yeZimbabwe, ukatarisa nemaruzevha edzimwe nyika hazvina kana kutombofanana. Vanhu they are losing almost everything. Kwakafamba nezvirwere, mombe dzikafa, zvinhu zvikaita se vanhu havachisina chinhu. Kutaura chokwadi munyika medu hamuna kana chinhu chirimo, vanhu havachisina kana nezvipfuyo chaizvo. Ndo nyika